Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates zvinhu zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Kana uchingotosvika panapa wakafanana neni uri munhu ane chibhanditi chekuda kuchikoredzera ZANU-PF kana kuti uchigona kurova ZANU-PF chibhagera muziso kunge zvandinoita inini. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Nhasi pane nyaya iri kunetsa panapa ndasangana nayo ndikangoti inini ndiri munhu wekuti ndiri chi1 gig ndinoremerwa ndinonoke kungopfachura information zvinhu zvinendiona. So nyaya iripo panapa ndeyekuti President Emmerson Mnangagwa vakaenda uko kwavainoningirina kwavaikomishena uko vachiti zvonini I commissioned 96 units at Chimio Camp Depot renamed from Tomlinson Depot to honor our liberation legacy. We continue to restore dignity to our institutions and improve conditions for civil servants under the Second Republic. Saka apa urikuona kuti manje pari kuzonzi improve conditions for civil servants under the Second Republic. Saka urikuona ati nyaya iri kupisa panapa ndeyekudai. So these guys vanonzi mapurisa kwakaendwa vachinodidi vari kuchema to be very honest. Nzara chaiyo nzara kune nzara kuchipurisa uko ndo nyaya hombe iri kunyanyisa kuitika. So pamnaka gondobva wasvika andiri kunyazoona kana katheme kacho kandikiringa varipo ma statement ari kurohwa ipapapa but hapana kumbobuda vachitaura kunzi mapurisa anda kuwedzera mari because mapurisa ndo zvavada kunzwa ndakuchikutengera uniform because chinhu wani chauri kuona chiri well functioned so far kumapurisa ekuZimbabwe imboma yeye inenge iri nyowani zvisingaite bhutsu yakapera so asi wakabata mboma nyowani uniform yakacheneruka. So those things ndo zvimwe zvezvinhu zvokuti zvaitoda kuti zvitese zvinge zvichigadziriswa ende vanhu vazhinji vacho mapurisa vari kufamba netsoka. Mapurisa vana mota dzavainadzo chikuti camp chinenge chine hwani chimahindra vopinda muchimota ichocho vachifamba mupurisa achirohwa nemhepo akagara kumashure and most of them vanotofamba netsoka zviri kunyatsoratidza kuti aiwa zvinhu zvichiri kumashure unlike kuti waenda kana kuSA unoona mapurisa anofamba tutu vachifamba nemazimota aya mapurisa maFord Ranger chichi mota aya ngirigini zvangosiyana zvimabhaki zvezviya. So ndo pari kuzoita nyaya zviri kukonzeresa kuti maZimbabweans panapa vatange kutaura about the same issue iyoyo iri kuitika kuti vaMnangagwa pamaenda uku mavarova mapurisa nema-empty promises. Ndo nyaya iri kupisa kuti why muri kutaura zvinhu zvisingabatike. Muri kutaura nemuromo kungoti tazodai mapurisa edu tazodai handeyeka pakuti chichovaitirawo zvinhu zvinobatika mapurisa acho vavewo mapurisa anoonekera vavewo mapurisa anoyevedza ekutira kuti so that even kana pakada kuti tingoti corruption tusina nebasa rese corruption twemadola $3 tomachinchi mupurisa anenge akusiyana nazvo. So vanhu vanosiyana vanobva vatambirawo kure necrime zvinhu zvombonyatsoendeka tochisanya kusara tine vanhu vakaskwatanudzika. You understand zvandiri kuedza kutaura but hapana pekuti mupurisa aswera nenzara chikafu chacho chingori zvefoja zvezviya akapuwa nikini anenge angoti yelunch ndakunoitsvagira kubasa ikoko mabata nyaya yacho. Saka anenge angoti ambudzi kudya pakasungirirwa kasalari kangu ikaka ndinongopuwa ikaka ndichazodiwo. Muri kuona nyaya yacho iri kuitika. If you go to Zimbabwe right now, kana uchida kuziva kwakachipa chikafu mutown meme, chingotera mapurisa pa lunch hour, chingovatera pakuvanenge vakuenda. Unobva utaona kuti okay, vaenda unotsvaga food, which is not good, which is not right. Mabosses chete ndo vanenge vachidya vachiguta ende ndo vega vane access yekuti vanenge vachitaura nemapresident nemachinji. Saka pese panenge vachiona kuti aiwa we are okay nevakomana vedu vatiri kushanda navo ivavo zvinenge zvakaningirikana. Now ndiri kuona vanhu vakawanda vari kukomenda nyaya iyoyo manje. Ndo pari kunzi you can plaster your evil name all over the country. No one will ever think of you as a great man. You will always be remembered as an evil failed gukura hundist genocider. Ndo mashoko ari kubada kune mumwe munhu kuti aiwa chero mukada kufamba muchivharidzira zvipande kana kuti zvinhu zvamakaita imimi kubva kumashure vanhu vachanga kuremember nezita rakashata. Uyu munhu anyatsouya achitaura izvozvo pazasi pecomment pepost yataurwa navaMnangagwa. Mumwe ari kubuda ari kuti review salaries or even open loans to the civil servants. Mudhara zvimwe zveleisure zvozouya vana vakudzingwa kuzvikoro mari yavari kutambira haikwane kana chikafu zvacho. Ndo mashoko ari kubuda kutaurwa nemumwe munhu. Tikada kuwekawo zviri cost of living nesalary rikupuwa mupurisa hazvisi kumecha. Saka chipurisa chakutanga chimwe chinhu manje ndo nyaya yekutaurwa nevanhu. Ndosaka tikuzoona kuti ari kuzoita take kuti ndiri kuda iso otongokudi siya something shangwa ndikuregerere kutoenda vanhu vongoramba vachingopukunyuka vachingoenda nemhosva dzavo dzavanenge vapara idzodzo. Saka pari kunzi wonawo something ipapapo dhilayo nemasalaries evanhu so that zvimwe zvese zvinozoningirira zvinozouya. Handi muri kuona pari kunetsa nyaya yacho manje pari kuperera taurika. Isn't it true that we have remarkable police officers from Zimbabwe who could be honored by naming police camps after them? Must
everything be tied to the history of liberation. Mashoko mamwe akubvunzwa nevanhu kuti zvese here zvamunongoti liberation kumagamba kwatakarwa hondo timu redu ratakadidi naro. Why muri kuti hakuna here kana mapurisa omamwe tinoziva kuti ningashanda nesimba kuzobvozinoziva kuti mapurisa kuti anzi this guy angari great police officer ozisoko zita rake roiswa kana papolice camp. For example tongoti mutamba kana kuti ningirikini waya matanga wanga aripo mongoti matanga chinchi police ningirikini uzoti angari mukuru wemapurisa ningakashandawo zvakanaka ningakadai ndopari kunzi saka zvese toramba tichingoisa mazita enyu ekuliberation emune muchingo remember vanhu vese vakangoenda kuhondo. ndopari kubvunzwa nemwe munhu kuti ko zvanga zvakaipei izvozvo. I don't know kuti question iyo ichasvika here kwavari because most of the times I know them these guys vanotoignore zvekutodaro right. Kwasara zvipatara zvivakewo muvhurewo zvihombe nestadium one world class FIFA approved zvayo mukuru wenyika tatenda pari kunzi aiwa chimboitaiwoka zvezvipatara. I think nyaya yekuzvipatara iyo unoona kutadza kuinzwisisa kana usati wakamborwara kana kurwarirwa haumbozvinzwisise zvako unongochiti musaatake mudhara musiye yakadaro he is right pane zvaari kuita but musi wokuti musangana nesituation kana kuti problem yekuti inenge yakuda kuti uzoningirina ndopo unozoona kuti no man vanhu vaicomplaina nyaya yekumahospitals avasi wrong anomuona nyaya yacho but anyway tichazotaura nezvayo ipapa mwari kuti lectures are on strike at University of Zimbabwe. Please review their peanut salary so that lectures can resume. It's now more than 55 days kuningirikinuka kumwana kuma university. I think iyo nyaya pa UZ yanetsa lectures vanongoti tiri pa strike but kuti mari yacho iningirikino hapana way forward iri kuuya hapana kutaurirana kana kuti kuonekwa kwemasalari kwezvichemo zvavo zvavari kupa kuti tachema chemoni nyaya yemari tachema chemoni nyaya yakati chitibatsiraiwo hapana help iri kuuya. ndo zvimwe zvekutaurwa nevanhu kuti please make a plan panyaya iyoyo itaiwo something do something about it. muri kuona pari kutaurika do something about it kwete kungoti tongoramba tichingosiya maticha angoriko akangoita zvaakangoita izvozvo. I don't know kuti ipapapa munopa ningirikino vachapatorose. What was one named Tomlinson Depot? What did you commission? Don't we need something new? It's a game of renaming everything now. Can we do better? We deserve better. Mashoko ari kubva kune mumwe kuti aiwa we deserve better. Nyaya yekungorinywa muchingoti aiwa isusu tazorinema chakati tazodidididi ko chimbotangaiwa kana zvinyowani motogadzirawo zvinyowani kwete ngosvika mungotangorinema tadididi ayo mana nyaya iyoyo kana unoziva kana mumarodhi zvirimo tumoti rodhi tokuti unogona vanongosvika ungogadzira padenga so ungorina ngoisa thin layer kakadai so zvinonzi tatopolisha. Like something like that happened last year in Harare. Ukatarisa kubva pa flyover uchibva nekuside rekuzBC kuzaSquare zvinokwidza wakadai so vakambopenda paruka road kaka zvoitanga vaida kuti road maline kapfa ungopenda uzongoitanga ringaiswa tarikati aiwa imi kungoisa tinge zvima oil zviri pamusoro peroad yongopenda road haisida kupendwa asisito pane nyaya iri ratosotwa road kuti inge ichita se inge yakanaka but yo pakashata. Suppose the respective ministry, not you, say you need to be doing far better things than commissioning bridges and houses. You are supposed to be thinking of growing the economy and leave these small wins for the ministry. Doi mwenya inenge chiramba chingonetsa like unozati madedza achangopinda kwadaka unozati ameno kuda unzi pangari mu office akakomishena zvinhu namba yakati panga akawalaka ngati chikomishena yawo zvinhombe tombotiwo pari kuvhurwa kana factory yechimwe chinhu so zvinofadza kuti ningazovhura biggest factory in Zimbabwe pa employ vana vevanhu vari kusvika kana 500,000 jobs dzakreatwa something like that. Vanhu unozoti zvinobatsira kuti tione kuti nyika iri kunyatsota sechinhingirina problem ye unemployment inoramba ichiroveka ichisakadzwa ichipera not kuti tingoswera tichingonhingirikina tichingoona kungoti mana wangoita zvako but there is problem iri kutatanga iri kuramba ichingodzokera ichingoita the same like zvandiri kukuonesa ipapa panoda kuti paongororwe paonekwe kuti panenge pachiongororwa poita sei poitwa something better kwete kuti poramba pachingoitiswa tumwe tuma small issues ndonyaya iri kupopoteka panapa nemaZimbabwe something better kwete kuti munhu wapresident anongoramba achingonokomishena tuma small issues but anyway dzimwe dzenyaya dzekuti ndinozouya ndichinyatsoonesana nemi for now ndati munzwe zvinhu zviri kutaurwa panapa pane nyaya iri kunetsa imwe zvekare yemasoja saka ndangoti tigedza ndingoibatanidzira because pane zvinhu zvinhu zvinoto vanhu vanongouya votanga kutonditipira kuti iyo chamari
ukariona kanyaya iri kuzvikuningirwa masoja uri kuionawo sei. So ndisanda kunzwisai that thing chandoda kuti munzwe about masoja chiri kutaurika chacho ipapapa. Kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako usina work permit kana kuti study permit, bata ve-education research ana mukoma Owen vanokubatsira. Chinongodiwa chete invalid passport yako zvokuti hauna permit nyaya dzekudhara. Chisiyana nenyaya yekukumbira vamwe vanhu maaccounts avo muchiti ndi kumbira ndisiro mari yangu ipindire makati. Iwe kana ungone passport, tora namba dziri apa idzi ubate Owen anokuvhurira yako zvachipa. Handidi kuti uzonzwa futi kuti ukavharwa mari. Nditonesha mari yangu umwe akatombovharwa mari yekuwanda nenyaya yekuda kungobatsirwa nevanhu anenge asinganyatsooningina. Unongozwa kuti muzimba akanzwa imwe amount of money anogona kutotiza akamhanya neupenyu hwake. So contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Zvamanje sarai makateerera ka piece of audio zvikutaurwa panape mozondiudzawo kuti muri kufunga chii pamusoro penyaya iyoyo, ende mobva mazondiudzawo kuti inini wacho ndanga ndichiudzwa ndoitawo sei nenyaya yeshoko ranga richitaurwa iro richinzi Kulendi imboadresa nyaya iyoyi. Teererai munzwa. Kulendi imbobuda uchimboadresa masoja emuZimbabwe chiko kupusa here mauto emuZimbabwe. Munhu anga aine ushingi pazvose ndianzani Chiwenga ndiye akaiti installa waMnangagwa, ndiye chete anga ari musoja ane ushingi, ende ndinoona sekuti ndiye akaya nepfungwa dzekubvisa waMugabe. Akuchisina mwe musoja ane ushingi kunge vaChiwenga. Pazoona zvaitika kuti 4 magenerals ese adzingwa kuarmy uko. Handiri kuzviona tine makwara, hatina masoja muZimbabwe, tine makwara emasoja. Kuitwa matakanana ese avakatarisa kana ndiwo uri kuzvionosi. Zimbabwe ameti nyika yerudzivo. Inhamo iri iri kuita kuvatrita, iri kuvakontrola kwatina kunge mombe. Hatina masoja musoja ndio hatisina munyika Kulendi. Imbozvitaurawo kana naye uchiudzawo masoja pamwe anomuka vachakarara varume ava. Nhamo yavo inayo iri kuvakanga tsvina.